Yo. Guys, what's that, guys? Dust. Funny, I don't watch this for a few minutes, eh? Last time I got a video, did you try? Actually, my wife, she insists, like, baby, I can't put a video in just the one. Nondi, chicha, uno, passing a camera like it. Nondi, opas a gadi. And then she take the video and she sweep. Then that's why I'm going to got all the editor, then she put her voice and it. Then after that, my comment section and it was not good. Hey, ndukushandiswa kuhamaza my junior doing gasadaro modai. But I love the concern, guys, but that was a chokwadi. Apam na kushandisa umwe. Kunatoka 3 nini na juju na my juju. Papa toka 3. Hakuna na my junior no ga kuno, hakuna na my ngono ga paduze neso. Asikunu kwa tsiku nzwa boya konto ne amazangu tanza my junior. Hakuna na my junior ngono mutikanta roba nezo. Hakuna no maya kunze kwema next door. So guys, sometimes beware ni mashoko amnota because kana murumo wako cheche yantu zozesa kukusukira mandiro kana partner yako ntozozesa kukuyepa kuti ninge yakuzesa kuti ko kusvika ndakachikiswa ko kusvika ndakadai. This is me willing to help my wife because ndindu kuzawa nchimuyepa. Even before I started pregnant, ndangomubetsera basi. But now I'm doing it more because I know that she's not feeling okay. And ndikamusiya chidaro mangwana ndindozochema kanti manero chako ndenda kutochema kuti ani mapain andoza kuti anogara nawo. You see, so I have to help her. Even nyamwe dayanga numbu or dayanga asina. Partners, they have to help each other. Akuzi kuti every day out mkazi wangu ndamfa ngo ali pa photo post kwa mkazi same time ndofana kuti murovera ka recipe kangu maibata kuti zviite. So guys, sometimes it's not about ndakajiswa kana kuti kuitiswa, it's about helping because vanhu kana vakakura inje yako ndisina kutakura tupeza ndagwa musana pandopedza pana manenda kuti right ndapera basa. What about ndakasitakura? Sasa manje ndezongofunga kuti I have to help my person. I have to avoid something like ma comments akaita say wow. Because mangwana vanhu vakamona achishanda sana kupenga futi, you'll be like, ha, murume mukadzi uyu ndachisiya mukadzi wake akazvitakura remiro kudai so achiita mabasa readu kudai. You see, dai ndine mari guys, I was gonna be telling someone like ndikumbira uye kumba kwetu pane kabasa kandinako ngoti tsvairira ndikumbira uye kuti wachirewo. But since I don't have money, I have to do those things for the sake of my wife and my wife health and my baby health. Sorry, anga pane pandatuka, but I'm just trying to understand. And also kune vanhu anga vachichema chiti why this couple isingamboonekwe isingasimudziro makomenzi enyu yasenteni maona zvinoitika guys. Kana uda kusimukira social media for yahombe kana kuva nemari because isusu tine hama like hama dzanga muchitaura idzodzo ndo dzinototi supporta more ku social media. Saka tikazoita mavideo ekuti aende value like anoenda kumberi aya tichikisana tichibatana zvinozotinyadzisa mangwana tafesana naambuya vedu nanababa vedu. So we do something chokuti nyamwe zvikafamba zvishoma nezvishoma as long as zvidi zvichifamba kusvikawo tazoonekwawo vanenge vatotiona mbinga dzazototiona but zodawo something chinonzi something big. Ndikavhura large izvo wakaona engagement they give me job but manje tisingavhure malarge so angatongoti hapana. But the time yemunhu wese inodi inosvika. Thank you so much for your concern but andaza is okay haasi kuitiswa. And another thing, thank you so much kutiwo munotowisha kutoti tende kumberi mukana uchasvika. We love you. Thank you so much guys for 300,000